munhu anoona chokwadi kazhinji anoonekwa nembonyi. Pane makoronyera munhu anotaura chokwadi anovhindikitwa hadikwe. Ani munoziva izvo? Pane vanenge vachimora uchi hwenyika vachiba munhu ataura chokwadi anokandwa panze. Ndizvo zvakaitwa murume. Isaimba mbiri yamavhaire ndombi yangu. Ndamavhaire wanga ataura chinhu chisingatauriki. Mugabe anga ane mazuva anga ane nyuchi dzairuma. Kuti ukangotaura kudai wairumwa usiku wongofuma wazvimba kana kungoshaikwa. Ani munoziva izvo? Amunozviziva. Dzainzi nyuchi dzavazunga. Asi murume wanga akashinga. So he's a hero of our time. Saka vamavhaire tinokutendai haisi nyore to be a hero of many struggles. Vazhinji vanenge vachiti takatopedza pedu yanyaya yekudya, but vamavhaire haisi nyaya yekudya. Nyaya yamavhaire ndeyekulidha nyika kuti ive ne-democratic dispensation. Even Mudara Zobo, those that he died a very sad man. Because aiziva zvatakarwira handizvo zvatiri kuita. Saka ndinotenda vamavhaire ndichikuacknowledgeai nemoyo chaiwo chaiwo. You always inspire me. Pamune mchitaura because you are a clear man. And une rombo rakaipa musangano unotamwa neuchenjeri hwakadai. Nokuti mune matamwa nechiedza. Une rombo rakanaka musangano unopingwa nechiedza chakadai. Nokuti mune majeka kwamunoenda kune kwakajeka. Saka mauya chiedza tinokutendai mutosoro werima. Imi mururo wezvakaipa. Mukora anoboora pakanaka kwete kuora ngoma. Saka tinokutenda. Maita basa tinokutendai vamavhaire. Chivhairai henyu kwamava kunoita kuti muvhaire uko mamusingavhairi nokuti kwakatonhora. Unokuvhairai nokuti kunopisa. Vhairai vamavhaire. Nguva ino yasvika tinoda kuremekedza vakuru vari pano. Our war veterans tadzidza zvakawanda. We need a front team of veterans because they are very important. A lot of our genuine war veterans are people who feel betrayed because what they fought for is not what they are seeing. Zvavakafira handizvo zvavari kuona zviri munyika muno. I meet a lot of war veterans. They are genuine in saying that they are suffering and they want us to go back to the democratic narrative. Yokuti chatakarwira chii? One man, one vote. Chatakarwira chii? Will of the people. Chatakarwira chii? Freedom of the people. Mungandiudza here kuti munhu ari kuZumba ane freedom? Mungandiudza here kuti izvezvi munhu ari kwaMutoko ane freedom? KuMuzarabani ane freedom here? Kana uchiti ukavhota, kuvhota ikoko kunouya nemuseredzero. Unobvunza kuti wakavhotera papi? Unorohwa short sleeve? Unonzi taakutorera munda? Taakutorera kuenda kuchibhorani? Taakutorera kana mudzimai nekuda kana murume nekuda kwokuti wakavhotera alternative? Ifreedom here? Saka zvakarwirwa zvaakurwiswa. Zvakarwirwa zvaakurwiswa. We fought for freedom but we are now fighting freedom. Ndoda muziko rataita izvi. Ndosaka muchiona isusu tiri kupokana nazvo because we represent the true values of the liberation struggle. Kune asingazivi kuti tiri kunze MDC haisi part. It's an idea, it's a narrative, it's an alternative. Yeah, what the people were fighting for. ZANU was once the custodian of our values, but it relegated those ones. And the vehicle kana ikatadza kusvitsa kwaunoenda unochinja woitsvaga imwe inokusvitsa kwaunofana kudi kuenda. Saka tinotenda vatungamiri vari pano vari kwerusununguko malevels akasiyana from the National Working Committee, vanga vari standing committee, vanga vari kumaprovince. Tinokutendai, you are welcome. Ndiri kuona zviso zvandiri kuona pano, you are welcome. Zvizhinji zvacho zvakajeka uye zvakangwara. Vamwe ndaivaona nekungwara ikoko ndaishaya kuti ava nava tovabasei. Zvino ndinotenda kuti hamuna kubvuma kubiwa, mabvuma kudiwa, ndokubva mada kuuya kwamauya kubato rino. Ndinokutendai. Ndaona kuna nalupano kwatoipa kawo. Kune shasha ka. Zaunyatsona kuti ndo zinonzi shasha.
amadhodha siviri amakau magamba ekuti they are committed. Mashonaland Central unonyatsoona kuti vanhu variko ava vakamira sei, vana Chimombe strong cadres, but toda kuti vasumudzire the objective yatakatanga nayo yokuti toda kuti munyika medu munyika muite zvakanaka. So yes, we have a trust in this party. Our trust, Mama Vai, number one, we are going back to the liberation narrative. Takuenda kunotora kunokoka from the liberation agenda yakasiwa pachena nokuti ZANU-PF has abandoned the liberation objective. ZANU-PF is no longer representing the liberation struggle. The liberation struggle has been hijacked and left halfway. Yaka hijackwa. Because hakuna liberation nokutaura kuti vashoma ndo vanofana kuguta. Hakuna liberation nokutaura kuti mtown ndo ama vendors who are genuinely working kuti vawane kurarama. Hakuna genuine liberation nokutaura kuti it's about power. Even vanhu vavhota iwe unoenda unoti vote iyo haina basa. Chine basa ipfungwa dzangu. Hakuna liberation yakadaro. So we have a task yokusumudzira chimurenga kuti chiende kupi kumberi. Isu party inoi nyaya yema freedom fighters is very important. Toda kuidzorera kuti inoita connect with the liberation fighter. So yes, tatokopaka kugara nakaona dzevangu zvamataura ipapa kana muchipomerana mupomerane zvakaipa munopomerana zvakanaka. Saka tipomerei nyaya yema freedom fighters. Takutoipinza mukumbiro redu so that we have a wing inomirira our freedom fighters and war veterans so that we are able to move forward. Kwete zvavanoitwa kushandiswa sezvikoropo kuZANU-PF yekuti kana pachinge paita uyanga kana kurutsa ndipo vanonzi uyai, kana panaka vanonzi ma-war veterans munoita noise, madyire enyu hamuna ma-table manners. Isi tiri kuti kana tirisu pese pakunaka nepakushata ma-war veterans they must be part of the table. Vachidya rifa renyika yavo, uchi hwenyika yavo, zvavakarwira kuti nyika yedu iende kumberi. Kwete kutora vashoma oda kuvati kuvavhara kuvazora nhopi, matema danda eke zvino vakazorwa nhopi akutoti zvinhu zvanaka. Vana mahiya haana kana kuzorwa nhopi, kana donho wezvaro renhopi haana kana kupuhwa. We want our war veterans to be respected for the role that they played. And this is the beginning of what we want to do. Kumaruzeva, tane focus yokupinda maruzeva. Our focus has always been that we are urban focused. But it's not focus yokumaruzeva. Going forward, starting from this election, Ruzeva, we want to reverse. More votes must come from the rural areas than the urban areas. Why? Because we connect with them. Why? Because we realize their aspirations. Things were to Zanu and the ZP and the Zep Zanda Peter. Hakuna munhu anongwa kuruzeva anonzakuda ZANU-PF. Kana dai vaita ZANU sei ZANU chirova niko. Kuna munhu angaruva munhu anomuda. Ukangowanwa kufamba nemubhadha. Ziva kuti mubhadha wewe kusadikwa. Anodikwa hafambi nemubhadha. Anodikwa anofamba nemashoko echi erudo. So Kuruzeva is our struggle and is our focus. But also to the liberation icons, sana baba Vaira. Vana baba kuya kwa maita. Ndio zataka kudaka kuti zvizanganiswe. The old and the new. Toenda kupi? Kumberi. Zvinhu zvedu zvichifamba zvakadi zvakanaka. We're in the process yokuweka nema liberation parties muno mucontinent. Takuita reach out kuna ANC vese nana chama cha mapinduzi. Toaudza kuti kuZimbabwe vaimbofamba nemivaya vakatiza tsika dzekusunungura vanhu. Vamutsika dzeudzvanyiriri. Vamunzira dzeudzvanyiriri. Vanhu vamakufanira kushanda nawo tisu tiri kumirira mwenje weshanduko nerusununguko. So tine donzo iroro vana vamavhaire muchatibatsira in that regard so that we are able to move forward. Now, mauya kudai tinombova papi? Party inoi ndonga munoziva kuti yakakura zvikuru. Munoziva? But kukura kwayo hakuna kukwana kusvika imi maikudza zvakanyanya. Now, integration is a very important process. Vachibaya vana vamavhaire obviously atingati vamavhaire vaende kumabranch. Tinoziva kuti muchinangwa chenyu hachisi chechigaro ndecheugaro. Asi kana une chinangwa cheugaro powa chigaro kuti uone ugaro uhwo hwakakosha uri pane chimwe chigaro. Ani mabanzwa ipa. So yes,
we are going to integrate vana vamavhaira hatingakutambisi isati nakuva nezani inoti ikaona talent inowesta. We don't waste talent. We will make sure kuti tinoe position kumusoro ikoko yokuti muone nevamwe vatungamiri varipo tione direction. At provincial level the same thing, toita kupindana nokupindana, because we are the dominant organization in this country. ZANU-PF hakuchina ikana yakubatsirwa nema-state institutions, because iyo yakapera. You know that. Kune ZANU iri munoiona here. Mati kune chingambiti vabiti vanotaura zvizi zvese ndandigoni izvo. ZANU hakuchina ndimunoziva izvo. Imunoziva kuti ZANU hakuchina. So the civilian element yeZANU yakapera kuti wa toda kumeka sure to build up the alternative going forward. Vamwe vakatibvunza kuti tiri pano takavhota nditi tikawina nditi. Now vamwe votaura kuti bhatika chero takawina vakaanaunza zvinhu zvakadi zvakasiyana. Now vamavhairi ndimi munoziva ini tomirira 2023 iti zati takawina tomirira 2023 here zvirati mutibvunzewo. Now izvezvi tiri mubishi rokuronga nyika kuti tese tive nedonzo 1 rokutaura zvatakavhotera ngazviremekedzwe. Izvi zvakaanaunzwa izvi ndezvenyu zvokuanaunza, but zvakavhoterwa ngazvidi ngazviremekedzwe. Ende tichaita zvinhu zvedu murunyararo murugare. Ndakanzwa Mnangagwa musavhunduka toda kuti inde kuparliament. Ine handina kuvhoterwa kuti inde kuparliament. Vakanovhoterwa kuparliament ndio vari pana vana vamonzora vana honorable Kumalo. Ini pandakauya kumaZimbabwe ndakati tipewo mukana wokuti inde kustate house. Handizve ndobva mandipa maki ndobva abiwa. Toda maki edu ani mabazeva saka maki edu tinoadi but kuti tiwane maki aya panoda kuronga kwemhando yepamusoro yokuti tironge zvinhu zvedu murunyararo murugare. Hakuna ami, hakuna pfuti, hakuna chombo chinogona kuparadza nguva yakwana. Muzive no weapon can destroy an idea whose time has come. So isu tiri kuronga marongero makuru, and we hope with my ideas enyu zvinhu zvedu zvinofamba zvakadi zvakanaka. Hatina discussion yatikuita naMnangagwa. We had say Mnangagwa uyatitaurirana chatiri kutaurirana bande chokuti toda kutaurirana kuti akaba mbudzi dzomumwe ndiani, ini newe. Kana ndiri ndakaba ndokudzorera, kana uri wakaba ndidzorere, tadzorerana totanga kuti togovana sei mbudzi dzedu. Uyu murizita akumuziva kwete ngosvika kuti watora dzese wakutitora mbudzana ndotorere mbudzana indiri ndani nana mai vacho vandakapuwa ikoko ndodzorera sei kunyika ndichiti ndane mbudzana indakapuwa mbudzi yakazvara. Mapazivise ipapo. Saka ipapo takataura tikati haivhiwi. And it takes two to tango. Haugoni kuti iwewe kuti muvhiye mbudzi munovhiya muri vaviri. Uri wega ungaivhiyi. Akaenda kunana New York, ari kuenda kunana Beijing, ari kuenda kwesewo. Ndikati uchadzoka hapo mudhara. Woona kuti nyika inoda kupuwa anza. Nyika inoda anza yekuti zvakavhotera vanhu ndezvizvi. So don't batiri ipapo. Don't worry and don't panic. Tiri kugadzirisa zvinhu. We will engage. Iyo yekuti kuparliament, of course. Kana chika kuti opposition ive nechinzvimbo. Yes, tinogona kuvako iconstitution ndezveikoko. But inini chandiri kuda ndechekuti chakavhoterwa nevanhu ngachiremekedzwe. Akapuwa chinhu chake ngaapuwe chinhu chake. Ini ndinoda chinhu changu. Handina pazova. Ndoda chinhu chani? Changu. Chandakapuwa nani? Navanhu. Iye akatora chinhu chake. Handina pazova. Ndotiri kuti Mnangagwa dzora chinhu chani? Changu. Ndokwatiri kuendepo. Chinhu chevanhu ngachidzoke. Chinhu chani? Chedu. Ndokwatiri pa. So nzwisisai where we are. Isu tine 5 issues dzatiri kuemphasize dzoda kugadzirisa. Number 1, ngatiwirirane kuti hatidi kuti vanhu vavhota izwi ravo rotadza kuva nebasa. The voice must count. The vote must come. The bullet must not replace the ballot.
The gun must never replace the politics. The politics must guide the gun. No, I guide the revolutionary idea. Yes. Understand? The electorate must come first, not the selectorate. It must never be by the selected, but by those who elect, meaning the people of Zimbabwe. And that is a product here, debate and discourse. Could this far and no further? Mdara mchangira yakasuka pakufa ane chigumbu ichochi. Mugabe akasuka pakuoneka ane nyaya iyo isati yagadzirwa. So isiri kuti nyaya iyi inofana kupera kuti tisaita a repetition of disputed elections every 5 years. Yes. Murikuzvisonza tutana. Tiremekedze chi vanhu. Todzokera ku liberation idea yekuti when people decide we have to oblige. When I decide I want to eliminate their voice. Okay. Number one. Number two, to my reforms. Political, electoral, media, my reforms, constitutional. A court depend on our democracy as a country. But I'm not going to happy my reforms. So not happy my reforms. One typical example is ZEC. It's not possible to have an election in a character to ZEC. You don't want characters who have no integrity. But so all those reforms are important. Number three, nation building. We have a country, but we don't have a nation. We have a country called Zimbabwe, but we don't have a nation. A nation in my institutions, a nation in my ideas, a nation in my citizens. A nation in a unit around certain core issues. A nation in a common dream, in a common vision. We don't have that. We don't have a republic. Mnangagwa is saying he is the president of the Second Republic. There is no republic to talk about. Because we don't have those key tenets. We need to come together as a country, dialogue around those issues. Number four, on the terms then, on my reform issues at that hour. To end up the last but not least, in your economy. So Zikoredu is leadership. And to know guys, this is an answer. But the plan that's now. The guy Vomor of them must cut him no Saramana and Madora. Nasi Jacote. But would you have a man, Mabira, Danora, Malum, Shoms, and I know one man if you come to the Muslim, you will Mama vai. E mais basica. What is it? Hauna na dosage. Kwenda kwana. Kwa hiyo watu wa kwana ujinga na simba hiyo overwhelmed. Ani maona. That's the problem. Ya tena hiyo. Ewa kombana run away appetite. That's why you want to get black market. Don't know it. And that's why they can't correct it because a problem can't be an answer. A question can never be a solution. Even they have to be helped. Because what they can only do is to open another new hole in order to fill up this old hole. Those are not going to. And we have to stop that when you get in and then. By the way, the future is very bright. No man can ever stop an idea whose time has come. Yes, they can cheat electoral figures, but they cannot cheat economic figures. Yes, they can have command agriculture, but command economy hakuna because the economy is its own commander. You know, I'm not commanded by anyone. So where we are, we just have to be ready. We just have to organize ourselves. We just have to make sure we don't have just give us a signal. We don't want to go into adventures. We don't want to do things we don't know the outcome. We want intended outcomes. In a constitutional manner, in a democratic manner. Because Constitution, Section 59, express the way they are not happy. It's a constitutional right. And that is where we are going. But the sky is the limit.
toda kunobata vanhu chibharo vanokutangira nhasi manheru iri intention ndakaona patakangoti clean up vapinda muclean up patakangoti kuita mathank you rallies nechirungu chacho kutobva vakopa kuti mathank you rallies takangoita wandakwana yemundakagwamira you see kuti anenge akuteera kwese kwatinoenda but hazvina kushata kana uri munhu anoda kukopawo zvakanaka zvinhu zvakanaka but tungotaura kuti havana originality to move this country forward ikananzati kwa clean up ada kuitawo futi clean up yatakangoti tiri kuita iyoyo mangwana chero tikatoda kuponda mangwana unoona waponda tikatoda kuita zvakashata zvakadii vanotozviita. So we have to make sure kuti we lead in a good way. Tisaita zvakadii zvakashata. Anyway, ndinokutendai. Thank you for coming. I hope I've tried to shed light on the trajectory yatikutora. Vanhu vese vari muno munonatsa kuti tikacontribute tese a victory is certain. Atakawina, we must first reclaim the 2018. Andika? Yatakawina, 2023 walk over. Boza baba chachiri chinhu chatachingorosimudzira chamudhara saveka. Kuzoti tagedhe pasina munhu kudayo. Tinogoisa mangwana. Richingonzi tsvere tabi tagoisa. That's why we've said kumarural areas, door to door, village to village. Toda kumeka sure to win these elections. Dzese dzinoitwa muno muresounding. So that atiite kana by election kana chino winwa neZANU-PF. Why should the illegitimate win an election? Vanhu vari clear munyika. Hamusi clear here? Andizwe. So welcome to the family yechinja. Welcome. Tinokutendai. This is your family. Baba Mavaire ne team. Tinokutendai vachitando. Thank you very much. We are going to use your capacity, your resources. Kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakadii? Zvakanaka. Thank you very much. May God bless you. You're very pamba. Thank you very much. Maita basa. I think tinofana kutorwa picture. Handizve? Totorwa picture yekutenda kuti mauya zvinhu zvichita zvakadii? Zvakanaka. So handizi ndiani kwari pano ngatibatsira pana. Anditika. Vamwe uya kuno. To be said. Okay, please, got to be said. Then we can come this side. Let's feel free. Yeah. I think it's actually better. Mutarisa uko vanhu vari kuno ndokuti mukwani vanhu vati kwanga vari then muuya pana vanhu vomira manje aiwa zvino ngatigare kudakiri leadership Saka instead of sitting down, take up mira. So you occupy less space. Let's occupy space. So right. vari kumashure uyai mupinde mudeadline. musaungane apa nditi mudati tese tienda nechekumashure handiti so that tinobuda tese apa vanaumira zvakanaka utungamiriri Are you part of Paruto photos? Chamisa oye!
Thank you very much. Thank you. Thank you.